Mangwanani akanaka iyi kwamuri mose tinokuchingamidzai tinokumhorosai mangwanani ano pachirongwa chenyu chavana veZimbabwe. Tinotenda nenguva yamunotipa tichishanda pamwe chete tichitaudzana tabatana tiri mumabasa. Nhasi ndine program yandinofana kurana ku Galaxy, saka ndati nditikurumidzei mbichana ndigogona kumanya ndipinde mubasa zuva risati ravira. Tinotenda nenguva yamatipa nemafufu enguva yawawo timbogwereketa zvishomanene ndite basa ratakanzi tiite nana Sisimoli tigogona kupedza tiite zvatinofana kuita. Ndofunga vhiki yapera takangozobata nyaya yeunhu, kuraramisana zvakanaka, kugarisana zvakanaka namararamiro atinofana kuita savana veZimbabwe, tichitapudzawo nyaya dzokupopoterana tichitukana mukati masocial media umu. Zita rangu ndonzi Maponga Jeshu Sose chigara Mboko, chitedza chinobugwa navana manga vari pedu vanotamba nacho, chirera navana vevanji. Makumbe mwanangu sende weshanu, nhasi tatimboita chigume kudya kuwafa, timboruma nyaya yechikaranga, mafungiro atingaita savana veAfrica. Ndoda kupai programu yakakosha nokuti vhiki inouya tichatanga kutaura nyaya dzegukura hundi. Saka ndisati tasvika ukoko tanga timbotanga tawadza bwaro hwakanaka kuti vanhu vagogona kutaudzana zvakanaka. Inking esinayo kakulu kula malanga izi ungaqala ukukhuluma indaba uyashesha uxabane nabantu, ngoba abantu bona umunye nomunye unendlela abona ngayo ukuthi izinto zifanele zihambe ngendlela yiphi. Sizobona ukuthi ukuxabana nokungazwani kuyaqhela kwenzeka kulezo ngxoxo, ngoba abantu nemicabango asikaxhumani kahle. Saka ndandafunga ukuthi tisati tapinda panyaya dzakadzama dzokutanga kugadzira nyaya dzedu dzeZimbabwe, titange tambotaridzana yandingati inini stencil kana kuti template. Totanga takupai Sisimeli yes, vechirungu vauya vaya vechirungu vaya Sisimoli mondiregereravo ndi Sisimeli. Saka ndanjitotanga tagadzira yandingati nini a thinking tool, mafungira atinofana kuita, marongedzera atinofana kuita pfungwa dzedu, kuti kana tozotaura nyaya tichinda mberi, tikati politics, tikati economics, tikati culture, tikati chichi, mugogona kuisira kuti ndinotaura nemi ndichibva kudivi ripi. Topa kutenda kuna Sisimeli nenguva yavatipa kuti tigone kutaudzana mukati menharaunda yavo muno. Ndakati ndakagara rimwe gore ndichiidza kufunga nokuherengedza pfungwa kuti totaudzana sei navana veZimbabwe, tichihwisisa kuti vazhinji vedu takaenda kuchikoro tikandodzidza, asi mukudzidza kwedu zvakazovhiringika nokuti dzidziso dzedu dzatakauya nadzo dzasati dzichiri dzidziso dzinotisimudzira nyaya yeunhu hwedu, magariro edu nechikaranga chedu. Takaenda kuzvikoro tikandodzidza, asi pakudzokana pakuhwirira kwedu takakaruka tadzoka takabata zvinhu zvisina maturo. Nhasi kudai tinogwa, tinopokana, tinokonana, tinoita makwikwi okutaura nokupopoterana, tichipopoterana nenyaya dzavamwe vanhu, tichipopoterana nenyaya dzavarungu. Iwe haugoni kupfeka masokisi, wapfeka masokisi machena, uyu akauya akati wigi yako yakachipa, yangu ndo inodhura. Uyu akauya akati wakasviba seseri kwepoto, isu tisi wakatsvukira, tisi wakanaka. Uyu uya akati ndine mari hauna. Tichiita makwikwi, asi makwikwidzane atinoita, tinokwikwidzana nenyaya dzisiri dzedu. Saka ndakambogara pasi ndikavunganidza pfungwa ndikati todii kuti timbotaura navana veZimbabwe takananga panyaya yekuti mafungiro edu tinofunga sei. Kana tikaenda kuchikoro zviya tikandodzidza, nxa uzibuye esikolweni sifundire kaningi nakakhulukazi ubuya sebe kufundiseke imikhuba yakubo yesingisi ke. Kusho ukuthi indlela uqoka ngayo, indlela ucabanga ngayo, umculo uthandayo, ukudla okuthandayo, konke
sokumene nendo zabelungu. Zvinoitika kuti nyange vanhu vedu pamazuva ano vatova nama-favorites ezvinhu zvechirungu. Ina handidyi salad isina ma-gherkins, handidyi salad isina ma-olives, handidyi salad isina ma-feta cheese. Gusha handichadyi. Matohwe handitsengi. Tsambatsi nenhengeni ndezvavanhu vasina kudzidza namashuku. Zvinodyiwa namakudo. Isu tava vanhu vamapizza, madouble decker, tava vanhu vemayogurt, zvikafu zvakanyoroveravo zvinotaridza zvinotapira mumuromo asi zvichiuraya miviri. Saka madzidzisi gbaataita namavonero ataakuita zvinhu haasati achiri mavonero ari original, haasati achiri mavonero ano hunhu, ano ugaro nobudzitiro hwokwatinobva, asi zvangova zvimedu mugwada wazvakadai. Dzangova nhembe zvokuti nyange utarire munhu wacho akati this is what I think, chiwa munhu ane ndebvu akapfeka bhachi nesutu uchamba kuti this is what I think, womutarira mumeso kuti zvaunoti this is what I think, what do you think? Woteerera mashoko anobuda pana this is what I think, wonzwa kuti uyu murungu uyu, haazi munhu mutema uyu. Zvaanoti unofunga ndo zvavamudzidzisa kuti afunge akananga diviri. This is what I believe. This is what I believe. Me and my Jesus are what. Munototsigira ipapo kuti tahasha chako kutogbanewe chako kutoti this is what I believe. Gara pasi mwana wamai. That's not what you believe. That's what you have been taught to believe. Yeah, this is our economy. This is our economy. Shut up and listen. There's no economy of yours. This is a European neo-colonial economy which you are trying to make sense of. So kazhinji zvinobhadza kana wakadongorera wakatarira mukati mebani uona kuti vazhinji vedu vanofunga kuti tina ma-personalities, tofunga kuti tine pfungwa dzatinadzo, tofunga kuti tine njere dzatinadzo, tofunga kuti tine chitendero chatinacho, kutonyora zvinhu zvakawanda kuti this is me, this is what I'm all about. Wogara naye pasi munhu zvakanaka nangoti saka ndozvamafungira unoitawo. Wakaberekwa uchifunga uchidai here, womutsetsedzera, womutevedzera, woona munhu zvinovabata shaya wati akuona zvose kuti apa ndanjiona sekuti ndezvangu izvi, izvazvizvi zvangu izvi, ndakabudziwa izvi ndikatenda izvi, ndikabudziwa izvi ndikatenda izvi. Izvo vanhu vamazuva ano tangova mahari dzafanzirofa, angova mazuru akapinda nyoka. Munhu adero apinda ipapo, zvikuru sei vakazopinda nechitendero mbichana, vakaita chitendero dzungu racho nepressure yokufarira zvinhu zvavarungu inokwirira. Munhu unotosumuka BP neshuga kuinda mudenga achipopota nyaya dzaasingazivi. Ndanzwa vamwe vachitaura mapunga tinomhurisisa, asi kana utaura nyaya dzaJesu hapana pamwe paanomboreswa. Mirai kupaparika, kumanya kwamatarakita, maMercedes Benz anotevera sure. Timbonongora nyaya izvi zvakanaka, timbopenyengura zvakanaka, timbone kuti ndizvo here savana veAfrica, zvikuru sei savana veZimbabwe, kuti tingati ndo mafungiro atinoda kuita here awa, ndo zvatiri here izvi, kana kuti ndo zvavatidzidzisa kuti tive. Iwo toita hasha kugwaneni hama yako uchiprotekta murungu wausina kumboona, uchiprotekta dzidziso yavapazhe yausingazivi. Zvinogwadza nokuti iwe wazvigamuchira nokuti ndo chava chokwadi chako. Asi kuti wazvigamuchira kuti ndo chava chokwadi chako, hazvirevi kuti ndo chokwadi chako. Mwana mubva kure akabudziwa kunzi ava ndo baba vako, kusvika mai vake vamuudza kuti havazivi baba vake, unogwa naye chako, kugwa naye kurovana namavoko, kukunda zvibhakera, muchigwirana nyaya yokusaziva. Chinotigwadza ndechokuti zvikuru sei imi vana veZimbabwe munoti makadzidza, asi usimbe hwenyu nokutera hwenyu hwokudzidza zvokwenyu kunenge bunotefa zvishoma nemi. Dene mamango ndipawo nguva shoma kuti ndimbotarira sure mbichana, ndimbokukwevera sure mbichana. Handina kuti regai zvamunotenderana nazvo, handina kuti putsai zvamunorya, handina kuti rashai zvamunopfeka, handina kuti regai kisa mari kwamunesa mari ukoko. Ndinokuda kuti timbokodera sure mbichana, because mukatarira kapanyaya dzechirungu dzatakambodzidza dziya, kunonzi kuna vanhu vakasiyana siyana, kuna
vanoita lead from the front, vanotungamirira vari mberi vachiona zvinoitika mberi. Koitika ndo vane vision, ndo vanomuono wakatinoenda. Koita vanoita lead from the center, vanotungamirira vari pakati, ndo vanohwisisa kuti vanhu vanoshanda sei panapa. Koita vanotungamirira vari sure, ndo vanenge vachiona vanhu vari kuchedha, vari kukwedera sure vachivasundidzira mberi. Koita vanotungamirira vari pamusoro, ndo vane vatoti overview kana kuti world view, tinonanga tichienda kupi. Koita vanotungamirira vari nyasi, ndo vane nhoroondo kuti tinobva kupi. Kozoita gurupu imwe inotungamirira iri diri. Kana taenda muma-counseling matinomboita muma-business strategy, we call those people who lead from the front the objective voice, because they are the only group of people that are able to critically look into an organization and speak about the organization like they are not part of the organization. Ndo matinoona group yakaita savanhu sama-counselors, for example, vokuti unoenda kwavari, baba mucha namai mucha vagwa, musvika kugara pakati pakansela uchitaurai, mai mucha votaura, ini ndakazodai akandidai nandihego, wakanditi tapuna pari mubvabvu, wakandiwerura, pukuta imi baba munoti kudiniwo, hai wakandiota zvakati, ndiye wakandiresera akandidai, ndakazodai nekuti zvazvadai. Iwe somunhu unoita counseling paya wakateerera, woteya zheve uku wonokora mashoko, woteya zheve uku wonokora mashoko, wogara wakavatarira vaviri uchizama uchidza kuona kuti dambudziko riri papi. Zvinoonekwa nouri kuzhe kuti dambudziko riri mukati riri papi. Unomonesa kwandinoenda, iwe wakagara kuno kuzhe ndiye unogona kudongorera uona kuti asi murume uyu apa haana kuzoita zvakanaka, pakakasi kana mai ava nyange murume apa akarezva, asi mai vana mashoko ava, vana mafafa akati wandei shoma nendo uchihwisisavo uchitanga kudonongo uchiongorora wozovapa alternative pashe tatichiona sokuti imi maide manga madai, imi babade nemamanga madai, zvinhu zvinenge zvinofamba. That is the objective look, because you are standing from outside. Na vamwe vazhinji vedu tinokonewa kubetsereka nokuti mukati mokuidza kugadzira problem, mukati mokuidza kugadzira dambudziko, iwe nedambudziko racho muri pamwe chete makadhivana umomo. Munhu akati andobata dambudziko racho, watobatana newe. Izvo kana uchigona kuzvibetsera dzimwe nguva, imbobuda musituation yako womira nechokuzhe, wozibvunza kuti dene ndandirini ndandichipa counseling apa, ndiri ndakateerera, ndandichati zvinofamba sei. Saka ndakagara pasi mazuva akati wandei ndikaveza rutanda gwandakakutaridza ivhiki yapera, rutanda gwakaita soduku, inenge ishimbo zvokwadi, ishimbo chaiyo. Chinyakare chokwedu vakuru vaifamba vakasenga svimbo dzavo. Tatina kumbobvunza kuti svimbo idzi ndedzei, nokuti uchaona kuti pane mimvuri mitatu. Pano munhu iye pachake, poita mumvuri womunhu, poita mumvuri wesvimbo. Svimbo ndo utsigiro hwomunhu, munhu ndo chitsiga, mumvuri ndo razuro kwaanobva nokwaachaenda. Kana tivete usiku, ini nomumvuri wangu tinenge takaenzana, ndo kunobva hope. Kukanzi paita mumvuri apa, zvinoreva kuti paita mweya, paita zvazuro, paita zviri seri kweupenyu. Saka munhu umwe noumwe uno mumvuri wake. Mumvuri wako is your shadow, that's your spirituality. But in terms of structure, you find that a person is a person, their structure of a person, then their shadow, then their walking stick. Saka nhasi ndoda kuti ndipeta timbobvanganyura danda irori randinoti nini thinking tool. example saticha vomuchikoro chokuvaka Zimbabwe ndokupai uri muenzaniso kuti ngatiti isu idzi ndo pfungwa dzako idzi, ngatiti isu idzi pfungwa dzomunhu weAfrica, ngatiti isu idzi pfungwa dzomwana wemuZimbabwe, tutanga newe kwedu kuno toti iwe ndiwe muZimbabwe. Saka ndoda kuti tibetserane kuti tofunga sei savana veZimbabwe, savana veAfrica. Saka chokutanga, you consider this to be your brain, ndo pfungwa dzako idzi, ndiwe muAfrica, ndiyo Africa iyi. Ina mapandi matatu, svimbo yamakatarira ine 1, 2, 3. Mapanda wari matatu, towati isu, this is our time frame, inguva yedu iyi. Toisa mapanda ari matatu awa kuti ndo nguva iyi. Nguva yakutanga inguva yazuro, ndo nhoroondo yedu iyi, kwatinobva
kumasvubuliro kwedu. Nguva yechipiri ndo patiri pano. Tinoitei nhasi? Zviri kufamba sei? Zviri sei? Makadini izuva ranhasi iri? Pekupedzisira apa ndo mhendovulimo, ndo kwatinopedzera uku kumasvubuliro uku mhendovulimo, ndo kumucheto uku. Zvichaitika sei pazuva ramangwana? Ngatidzokororei futi. Pokutanga izuva razuro iri, nderazuro iri, nderanhasi iri, nderamangwana iri. Saka ndo nguva dzedu padanda redu. Totora awa maringi awa ari 4. Toti ringi rokutanga torisusu ndo ringi roubuntu, chivanhu, vunhu hwedu savana veZimbabwe. Chii chinonzi mwana weZimbabwe? Vunhu hwake chii? Chimiro chake chii? Chii chaungati iwe chakuinza chaita kuti unzi uri munhu wechii? Nokuti kana warashikirwa novunhu wonzi haachina vunhu, changova chunhu. Munhu vunhu, usina chunhu chunhu, usina vunhu chunhu. Ndimbowedzera chikaranga ipapo. Munhu vunhu, usina vunhu chunhu. Umuntu ngumuntu ngobuntu. Maungena buntu uyinto. Ndo chindivirika ichi. Umuntu ngubuntu, ongena buntu yinto. Ungezwa abantu emphakathini basithi umazibani bani sokuyinto nje, sokuyinto. Kusho ukuthi uselahlekelwe ngubuntu. So umuntu ngubuntu. Nxa ungena buntu uyinto. Munhu vunhu, ukashayewa vunhu wavachunhu. Saka pokutanga tutanga kutaura kuti iwewe kundunzi uri munhu, vunhu bwako, ubuntu bako kuyini? Yizipi izinto ezikwenza ukuba ube ngumuntu? Okwesibili ke sisiyobheka ukuthi njengoba sihlala emphakathini